ndore nandika Zotanga kwazisai vazukuru ndini sekuru venyu Tasva mafambira muno matatu. Kazwai vazukuru. Hunde ndore ningana kunoreva kana kwewe makangokumana onendere mumasango. Ndo chitanga kutaura nemi mashoko yangu shoko rekutanga ndere kuti paupenyu wenyu hwamararama pana akambosangana oneni kana akaona naoneni kana anozivana nena. Chabino. Zvakanaka. Andina ndingatoringere kana mire manake apwere pamberi poso kwenyu asi ndaona tuzondaone matambudziko ndinoti kwaziwa ina apwere we. Ndakacherechedza pamusoro pedare renyu handina kuona chakanaka parwendo rwoupenyu hwamukurarama asi ndaona nhamo nematambudziko bedzi pararamo yenyu. Tingaringane. Zvanzi tiri kunzwisisana here pamashoko enyu andiri kukurukura. Chokwadi. Mapangepo ikona apwere we. Hanzi mabvepi. Pamutare kusetinawas. Kuritani kuntare. Kwakadiko kwamutare ukwazukuru. Kuti nani hawo. Penango mudambobva nagunga basi kuna Tasva ranganane muone mapanda ndeatasva. Zvanzi paupenyu kana makambonzwawo kuti kuna tateguru Tasva vanobatsira makanyatsondicherechedza ndicherechedze mundione ndini Tasva wacho. Wanangu akumarira kuona muzvivhitivhiti anango imwe mukafika papfupiteri chitari kuti muzungu matitandisa. Vazhinji vari kukoniwa kusvika pandiri kuti ndikwanise kuvabatsira vakagara vakatarisana neni sekutarisana kwamakaita neni kudai iri 1-on-1. Saka kana muchinge makunda kuwana mukana uyu, farai mufarisise kwazvo. Mwoyo yenyu isununguke izive kuti magamuchira kupona. Ukumva fara? Manzwa shoko rangu. Chabwino. Zvakanaka. Apa muchibwera pamusuwo apa ndine ganizi nyinji zandapeza. Kuuya kwamaita muchipinda muchiri pamusuwo apa ndine nhau nenhoroondo dzakakura dzandaoneswa pamberi penyu. Takufuna kuyamba kanizo tireve kani parankani dzonziwa kulia kutizo ndaziziwa dzosingadziwa nawo kuthawira. Takuchida kutanga kukurukura nemi vazukuru panhau dzese dzamafambira. Ndichakukumbirai kuti panhau yandichakurukura yamunoziva muchadavira kuti ichokwadi tinoziziva zvamusingazive mozvipokana. Naika. Umba fara? Muri kunzwa shoko rangu? Chabwino. Zvakanaka. Iwe uritani we? Zvanzi wakadii hako musikana musikana. Musikana zvanzi wakadii hako? Waritani babanja? Anzi pakadii pamusha? Pamusha parinani. Iwe mnangu marapachi uritani we madara? Imi baba makadiiwo zvenyu? Pakadii matare ase. Aiya, ini ndiri bwino ini. Hanzi ndinofara zvikuru. Nditopera wewe mwanzanga uritani? Ndinotyira wewe mukurubi yangu kuti uri seiwo neutano. Utano hauna kumira zvakanaka. Chabwino. Iwe murapachi uri kukuyamba uritani? Iwe mukomana wakagara kwekutanga kubata mwana wakadii hako? Ndinana hangu sekuru. Ndikanoringana kanotarisa ndanoona mukati memushoko kuti tinobva ndaona paita muteni. Iwe ndiwe goto here mukati memushoko kanoberekwa? Yako wakomana. Kuwara pachi? Hanzi ndiwe here gotwe kuvakomana mukati memusha wawakaberekwa? Ichokwadi. Handa kunoona anopangana kanomira manake iwe asi pakorarama zvinonzi mukati memushaka mukomana kana ari mukomana mwana mudoko asi neanoakira pamba pana amai ndizvona here? Hanzi handina kuona pamberi pako matare ako akutambanukira zvakanaka pachivanhu chedu vanhu vatema tinoti mwana mukomana mudiki ahabve muruvanze rwavabereki ndiye anova mwene weruvanze. Handi ndizvozvo? Ichokwadi. Asi nasura ndikandasa mberi neshure mukwachi wako kwako kwaungagara hana kunoona pano kusununga mukati memukowo wogero. Handi ndatarisa mukati memusha wako ugere nhasi wakazvivakira uriwo wega pachako. Hanzi handina kuona rusununguko nemagariro. Ichokwadi ipapo. Charinesa mberi neshure nekunotarisa mazwi nemashoko kunotarisa paugere apa papanovaka ndopamba paamai. Zvanzi izvo ndatarisa paita mashoko makuru andaona achiva makukutu pamusoro pepaugera apa ndopamusha pana amai here? Ichokwadi. Harina kunditambanukira mupwerini. Hanzi nhoroondo yako haina kujeka pamberi pangu. Mai vako uripi? Hanzi amai vako vari kupi? Ndakavasiya kumusha kwandakabva. Ndo nyambudzi rosemary rorasi? Lucia nyambudzi. Ndo nyambudzi?
Hanzi amai yako ndo anonzi Lucia Nyambudzi. Ichokwadi. Yofuridza ruoko rwako rworuji Tony. Andifuridza ruoko rwako rworuji. Derek. Ndiwe unonzi Derek. Ndichokwadi. Hazvina kuipa mupwiri. Asikaona kana umwe zvine mashoko chitoko yake unishita. Zvanzi chiona nhau nemazwi nemashoko zviripo ndaona hazvina kutambanuka kubva kuna amai yako. Ichokwadi. Hai nawe kurira mumara pasi. Hanzi regako kuchema mwanangu. Iwe chada kuti ndifambe newe posi. Hanzi pane nhoro nada nditaure pamberi pako tereresa chokudya. Akamboita zvegoridhe ndani zveoro. Zvanzi ndiani akamboita zvegold mudzinza rako rauberekwa. Kudzinza ndingaziva hangu but Kova ndigere kuoneswa nhasi unoona tasana monero nechikara chenyoka inoera inowashato ndiani kuyo akanosvika pakunoparara. Hanzi ndiani wandiri kuona wakaberekwa naye asvika pakuita seanofa nekumonerwa nenyoka inoera yerudzi rweshato. ndimukoma wangu. Unoziva kandikanudza kuti pamba paugere pama yako nhasi unokuseri kwemba kune mwena uripo kuti nyoka endaiona chinopinda chinonama mukati mongo unoziva here mbweriwe. Zvanzi unoziva here pamba paamai vako iwe kuseri kwemba kune mwena uriko unorarama uine nyoka inogara umwe ichipinda kumwena kuseri kwemba. Ndakambozviudzwa. Asi kana nhasi unokaunzwa kuti chakabata kuti wabata mwana asibi kuti wabata chikwambo unozviziva ungazvitende. Hanzi unozviziva here kuti paukagara uri kuzviti ukabata mwana asi haasi mwana chikwambo unozviziva here? Handizvizive. Asi nhasi unonakatisa miri wake wasiona mbezi nemapundu kunosvuka kusvuka ndoti anorarama vanhu achisvipwa nenyoka yechinomunanzwa achinoita sei ngarasa ane mwaka nemazuva ka asi mwana mudoko ane makore mangani. Ani ndakatarisa ndaona mwana wako muviri wake wese une mavanga ezvironda kuratidza kusvuka nezvironda zvakushungurudza kupora kwazvo. Ndatarisisa ndaona mwana anonanzviwa nekusvipirwa nerudzi rwenyoka yerudzi rweshato inova nyoka yaamai vako. Mwana uyu ane mazuva akawanda kubva aberekwa asi utano hwake hausi kuratidzi kuenderana nezera raari. Une makore mangani? Asi mwana ane makore mangani? Ane 3 years. Ko uyo mudoko? Ko mumwe uyu mudiki kwaari? 4 months. Asi kwavamisa anotange mukuru ndovi. Saka pa mukuru nemudiki apa ukavamisa ukavatarisa anoratidza kuse mukuru ndeupi? Mudiki. Nhasino iwe apa magara so handiona pande ukama ka uyo ana ukama naye kamuchinda. Zvanzi kugara kwamakaita pautatu hwenyu ndiri kuona hamuna ukama. Imimi varume mega muri vaviri iwewe Derek nemhuri yako nababa vagera baba hauna ukama navo ka? Ichokwadi. Ndakanotanga ndaona angata semumvuri kawo wokuti antu wabva kusvika pamba pangu ndokuti akanzwa dambudziko rako chinofamba mukati memakere kana mukati menzira unokowaina unotsvaga rubatsiro akati ndanzwa tsitsi kana waona kwaunogona kuwana muno mukati munzvimbo yedhorobha unogona kusvikawo chinotsveyama pamba pangu kudai unozorora kuti uwane rubatsiro ndizvona mbwerewe. Hanzi ndaona baba vauinava hauna ukama navo asi vakafanana nemumvuri semunhu uri kufamba uri kutsva nezuva waneta pamumvuri pawazorora. Baba vakanzwawo dambudziko rako mukufamba nemukurarama vakanzwa tsitsi vakakugamuchirawo pamba pavo vakati semunhu ari kutambura ari muno muHarare chirega kokutambura chive pamwe nekuchengete ndizvona mbwerewe. Ichokwadi. Iwe ngadaira asi chironda kacho baba. Hanzi ndizvo here? Ichokwadi aseko. chitoko yake onde Zvanzi izvo ichokwadi chakuta kuti hamuna kana ukama mukangosangana mumugwagwa bedzi. Hatina ukama aseko. iwe waipita kuradio wakakumana na uyu. Zvanzi kusvika kuti muzoonana muzivane muchengetana maenda kuredhiyo here? Tasi tasvika kuredhiyo vakasangana mubhazi. Maenda kuredhiyo Muzandukura kuti maipita kuradio. Makaonana makazivana muchienda kuredhiyo. Ichokwadi ipapo. Zvinchitika. Hanzi haiwa zvinoitika. Ini ndichitora tazvo. Hanzi ini ndini ndinonzi sekuru tazvo. Saka ngani yangu ndifuna kuti ndipite naye ndoona ndingasvike panaye paponi. Saka nhau yenyu yedambudziko renyu ndoda kuti ndifambe naro ndikubatsirei ndione kuti rinopera sei dambudziko iri. Mama wako unokona nawo kuno? Amai ako unokwanisa here kuuya navo kuno? Zvekuvatora zvokuti handewo havabvumi. Saka toita tani? Hanzi saka toita sei? Chitoko yake ndichita faila. Zvanzi ko mumwe andona dambudziko remaziva ndo sebofu ndiani? Ndimukoma wangu.
arikoni hanzi ari kupi ari kwamutare kutauni chitaundi vaina zvanzi izvo uri kuziva here kuti akananzviwa maziso neshato imwe chete iyoyi yaamai vako inova ndiyo ikauraya mumwe mukoma wako handingazivi asi ndomukana yandokuuza zvanzi ndiri kuda kuti uzive kubva nhasi nekuti ndiyo nhau yandiri kutsanangura munaimana ndakabata apa ngadai munofanira kupinda nokutali zvanzi nhau yedu atirako handisi kuda kunyanya kuikakata maningi kuenda nayo kuri apa ndofuna kuti upinde banja vokapasemukwara mwana akaje 14 days ndoda kuti ubude banza apo unopiwa mushonga mwana iye anodya mushonga for 14 days usabwana naye uzanduzatiza kuchitirani wozodzoka naye kuno mwana uzandiudza kuti chii chave pamwana tozoona kuti tingachitetani nkana mama then from there ndozoona kuti ndingakubatsire sei nenhau yekushereketwawo nehama yako penangu unafara ameno ndo dare rangu hama randa kurikurirai kana mune mubvunzo kana pamusina kunzwisisa ndibvunzei ndanzwisisa hangu handizivi kuti mai vacho tovaita sei kuti vauye kuno kwacho bcause uzana ndofana kuyamba bata mankwara pamwana ndiko kusaka ndati ndiri kuda kutanga ndashandisa mushonga mwana adye mushonga anova ndiye mwana ari kushereketwa wacho kana mwana ashandisirwa mushonga zvichapingudza zvekare amai vavo kuti vakwanise kutoveka vanzwisise vagamuchire kufamba nemi chabwino zvakanaka unafara muna basi une shoko here musukuru wangu usilai ndaida kunzwa sekuri muchidimbu kuti iro dambudziko rakavaendesa kwavakaenda nekuzosvika kunoko hongu imataura zvenyu ndere chini kuti ndo vanogara nemwana ivo nemudzimai sevamuri dambudziko rakusumudzai mutarisana sekuru tazvo nderei muchidimbu uye rakatanga rii dambudziko riri pamwana rakatanga harane time atone gore nema8 months mwana akangotanga kungorwara nanoziva bcause murungoona tiri vana vadiki saka tinokurumidza tazvibata kuti pane zviri kuitika nguva yacho andaiti ndiri kutowana mari ndandakatorelaxisa pfungwa ndisingazivi kuti pane zviri kuitika pamwana saka pandakazotanga kuzozviona vanhu manext dondo vakazotanga kuti afambai nemwana uyu tevo muchifamba nemwana saka takazozvitora tichifamba tichiudzwa kuti pane zviri kuitika pamba penyu saka ndakazoti dambudziko kuti ndakashaya mari yacho kuti ndikwanise kuti ndiuyewo bcause ndaingonzwawo mari idho ndichiteerawo natete tilda nanatete kudana nabhozhongora kuti kuna vanhu vanobatsira kuharare saka ndakazongoti regai ndingoenda hangu natete tilda ndingotsvagawo rubatsiro kuti ndingabatsirikana mheno zvabuda ivoko kana tichangorara pasango kana tichanorara nenzara tichitsvaga rubatsiro regai tingoita saizvozvo ndizvo zvatakabva tangoita izvo right amai handazi mwana dambudziko raari kusangana naro rakazonzi nevamwe vavakidzani fambai nemwana aita sei anonga achingodya zvarikuteazvinochema achingochema usiku haana hope harari dzekuti anorara anongochema ndoupenyu hwakeho haarari kupera mwiri ikoko ndo zvavangori apa chikafu anodya chakatoanogona zvemapureti atinongodya isume kana mairi anopedza chikafu unotodya chakawandisa zvingaiti but asi chikafu chachiri kuenda pai kwamuri kufambawo imimi baba naamai semuri zvakanzi nevamwe vanofamba imimi kwamuri kufamba zviri kunziwo chii kutsanangura vakatanga kuudzwa nyaya ndemudzimai wangu atoenda pachechi iri pasaiti abva audzwa iye akanzi pane mhepo yotoendera pamba penyu mai venyu ndo vari kudini vari kushandisa mwana hamwene mukati mai venyu kamakura amai mai venyu akabva vabvunzisa vakati mai vangu eti vasara mai vemurume venyu plus nemurume wacho futi vari kutomudii futi vari kutomushandisa futi murume iwe mimi murume wavo vari kutomushandisa futi mwana wavo wacho nemuzukuru vese vanonga vachitowadini vachitovashandisa saka pandaka yakabva anditaurira handina kuramba handina kubvuma ndakangoenda pakati nepakati kati hazvina kudiva hazvina kushata saka hanzi chii zvandanzi amutenga zvakati moya nemari yakati kumba kwani kwangu kusvika ndakanotsvaga mari iyoyo ndikauya nayo tikaenda iko kwatakaenda kwacho but hapana chandakaona chakachinja tabva tabva ipapo kwabva kwaita chechi muvhileji medu tobva futi kuchechi ikokoko avo mwana akanorara pasaidi pavamwe mai vanobatsira nda zvekuprofitawo
mai wao ndinowaziva taigara tisemuvheji but wakazongota mubva vanogara somewhere saka waiziva ndichikukura kwangu kwese so anoziva patiri kundione chiune mwana ndikati mwana wabva watondaidza uye wagara apa tiri pamba penyu mai wenyu ndo kushandisa mwana uyo vane nyoka yakarerudai rusvuta mwana chichi ndikati saka zvinopera sei iwo akanitaura akati inini handikwanisi kuzvidini ba kuzvipedzewo basi chandingakukwanisa kukupa ndingangokupawo mvura iwongodidiwa but kuti ndizvipedze zvinotoda kuti vanokwanisa kuzvidini kuzvipedza inini handaita mutete tobva tabva ipapo totoenda kune mufundisi wamama wekuchechi mufundisi haana kubuda pachena asi ake akangonditi munokwanisa here kuregerera mai venyu ndikati ndinovaregerera sei zvikanzikana uchikwanisa regerera mai venyu ndokuti mwana aite sei apo ndikati ndinovaregerera sei handizivi kuti ndinovaregerera ina hapana chavanondikanganisirani but asi zvoni muri ndovaregerere sei tobva taenda kumba pane munhu akazouyawo pamba pandinogara inini auya zvikanzi azona mwana ari panze so ndo zvakaita mwana wako izvi ndikati zvazi kune munhu anonzi nhingi anogara kwakati ndikati anchanoma munhu haandizivi obva atotanga tobva tasvika obva atanga kutodescribe zvakaita mai vangu chichi obva atotaura futi same zvimwe chete obva atibhadharisa mari yatakabhadhara achiti zvinodini zvinopera but hapana chenji yandakaona ndozvazosvika pakuzoti zongoti rikatimboendawo kuna titi tiudha timbotsvagawo rubatsiro pamwe tingabatsirikanawo handiti right baba ndanzwa wana sekuru waitaura kuti hanzi hamuna ukama ini ndaitoti muri sekuru nemuzukuru kaini kubva pandakakuona ipai hamuna kutombondindirojisaka saka ndaitongoti hachi vana ava imhuri imwe chete aiwa handira kukutendai baba nerudo rwenyu ndatenda chaizvo makasangana sei nemhuri baba ini ndakangomuka rimwe zuva mangwanani ndikakumbira mari kuna gogo kumbawo kuna adzimai wangu ndikati ndoda kuenda kumutare ndine zvandaida kundotaura nevamwe vangu pamainire pahodzi yavo saka ndasvika ikoko handina kumbogarako ndandine kariro yekuti pamwe ndinorarapo saka takangosvikotaura nguva diki ndokubva tangopedza ndobva ndapinda zvakare munzira kudzokera kuti ndiuye kuharare kunoko ndasvika munzira muya panzvimbo yekuti ndipinde mubhazi ndakasvikotakurwa nemotikari dzekushikashika dziye ndatakurwa nemotikari iyi handina kuziva kuti vanhu vese vakazara mumotikari havasi kuuya kuno kuharare ndini chete ndanga ndichiuya kuno kuharare saka tasvika marusape wakabva wanguburutsa vanhu vaya ndikavati ako ini ndodi motikari ichapfuurira here zvikati motikari haichapfuuririba saka ndiri kuona bhazi rakamira pamberi apo iro chihandei tinokukwidzai mubhazi ndokubva wandibhadharira bhazi riya ndobva ndangosvika nzvimbo yakanga iri mubhazi inzvimbo yanga yakagara muroora wangu ndopanga paine nzvimbo chete saka ndakangosvikogarawo pasiti iya ndakutotanga kutamba nemukomana we takusvika pabhazi rasimuka takusvika pamacheke muroora ndokundibvunza kuti nhai baba muri kuenda kupi ndikati ini ndiri kuenda kuharare zvikanzi ini ndine dambudziko randiinaro murume wangu akandifonera kuti tisangane kuharare asi ini handitombozivi kuti tosangana papi pacho tiri kuedza kuvafonera hatisiri kunyatsonzwanana pafoni saka ini ndakangoramba ndakanyarara ndokuzofunga papaya ndikati mwana uyu ane dambudziko zveshuwa ati wari kuda kuti waende kuna tete Tilda ndinowaziva nepamba pavo ndinopaziva murume wavo ndaishanda naye kurelway saka ndikati regai ndibatsire mwana ndikati inini ndipei phone number dzavo ndobva ndapuwa phone number ndokushandisa phone yangu saka ndaisa palaudi takanzwanana nemukorori wangu wakati iwo aiwa ndoda kuti wadzike pamarondera pachicken inn wouya pachicken inn ndopandakagara ipapo ndikavati inini tasvika pamarondera muroora chiburukai murume wenyu ari papo kana masvikomushaiwa muenda police station vanokubatsirai kuti musvike kuharare nhamba dzangu dzefoni idzi munondifonera kana muchinge musina kubatana ndozouya ndokutorai pamunenge muri kuti toona kuti tokubatsirai sei
ndokuonana kwatakaita. Handizi. Pavakazopedza natete Tilda kuZBC Kustar FM. vakaunzwa kumba. Ndakanga ndati inini kana vachinge vapedza vauye kumba kuti vaone pekugara pakatambanuka vachitsvaga rubatsiro. Ndokusangana kwatakaita navo. Saka ndokubva ndaona zvakare kuti kuti ndichisiya vana avo vachifamba vega hazvichaiti. Hazvina mhosva zvandiri mufundisi zvangu, asi vana ava vandotoita mumvuri wavo ndofamba navo. Ndafara baba. Ndanzwa nekubatikana kuti kungotora mastrenja wopinda nawo mumba apa uri mufundisi woenda nawo futi kun'anga. Ndinozanga kuti zvinhu zvakaoma kuti mufundisi aende kunopinda mun'anga nemhuri, asi zvichida Mwari nemudzimi yenyu. Manzwa sekuru tashu pavatanga kutaura, vati vanhu vakawanda vari kushuvira, vanongondoona pazvivhitivhiti vari kushuvira kuti dai ndangosangana nemurume uyu. Zvichida imi Mwari wenyuka wamunonamata atiwo enda unosangana nemurume uyu, zvisinei nekuti uri mufundisi. Handiti chikumbiro changu even kuna sekuru tashu tabva paTV pano ndechekuti imimiwo muwane mukana wekuti sangana nemudzimu uyu. Ndinoziva kuti hakuna dzinza risina zvikwaro, ende zvakadaro zvinogona kutadza kuti zvinyatsomira chaizvo nekuti muri mufundisi, asi Mwari mumwe chete. Mungotorawo mukana wokutaura nemudzimu uyu. Handiti kuti aiwa inini zvangu zvakadai, zvichida dambudziko revana ava ndiro rakusvidzai pane mudzimu uyu. Imi musina dambudziko, handi mazvora. Imi muri kuti muri kubatsira vana ava, ivo vana vari kutokudhonzerai kune zambuko renyu zvakare. Saka ndo chikumbiro changu zvangu kuti asi chikuru ndechekuti pamberi pevanhu nevanhu vanoteera TV yedu ndechekuti baba toda kukutendai nerudo rwenyu. Ndofunga ndoke kutanga tichisangana nemunhu akaita semi achitakura dambudziko revatorwa kurita rake kusvika pachikafu, pekurara nekupachengeta. Apa ndofuna ndikuite so. Ndiko zvinondoda nomuda izvo sokuru. Ndofuna kutenda murapacho. Kana neniwo satiteguru tashu ndinoda kutendawo mufundisi vaperekedza vana ava muno matari mangu. Mukane wachita. Ndinokutenda zvikuru musukuru nebasa ravaita. Kuti kana uchipembera, kana uri munamati uchinamata, uzonga kutsogera Mwari vakukomborera. Saka uyu mwana akurarama nekudya chii? Saka mwana uyu anorarama nekudya chii? Chikafu unodya, but pane chimwe chanozomboita ukakusarudza sadza unodya, but pane zvimwe zvoita sana mabhanana, zvimwe zvoita kutengera zvakaita ana mafurutsi chichi, zvimwe anoita zvekusarudza semabhanana haadyi, zvimwe zvakaita ana mazepe kana anotoita zvekusarudza chikafu chacho kudai. Saka chaari kurarama achidya ndomubvunza sekuru. Porridge nesadza netii unomwa. Shabuna. Zvakanaka sokuru. Ine ndikurapa pano ndofuna kumupasa mangwana. Inini ndikuda kumurapa mwana uyu pano, ndoda kumupa mushonga. Asi ndofuna kupasa kubiri kuti ubatsirikane namwana. Asi ndoda zvekare kukupawo mari kuti ugone kubatsirika nemwana. Amba. Wanzwa here musukuru? Ndanzwa sekuru. Maita basa. Mwana ndofuna kuti umupase sei. Mwana wako uyu ndikuda kuti ndimupe $100. Uyu mufundisi adakukoya pamwoyo pake nawe kana wafamilia mpase 50. Uyo mufundisi akakuchengetawo pamusha pake musina kana ukama, ndichamupawo $50. Ndatenda. Zvichitika pakugara. Ai, zvinoitika zvinowanika pakurarama sukuru. Ndobona mapasa kuenda. Pamusoro ese. Iyo mfundisi ungarabona? Mfundisi anzira sekuru unogara kupi? Ndinogara kuRugare.
nasekuru mukombole mwari wakuitire nyasha ndokundipanza apa muone anitwa Steven kana kuti Mbale na Stuart wayanga mwana wanoda nobasanitora zvakanaka mubuda panze moenda pabonde pana sekuru Stuart kana sekuru Steven vese vatatu nasekuru Mbare vachaita vatatu batsira nokusanganisa mishonga inodiwa kuti igadzirwe mwana inosunungura upenyu hwake zvakanaka uzogora yatesununguka kana pasina munhu zvachaita andobvunza wangu sati autotanga kutoshandisa mangwana kuti 1 ende svika 14 days dzadi 14 ndotadzoka panapa ndizvozvo ndatenda musoro Abina bazane de
Happy